tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa namufundisi Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference yama-Seventh Day Adventist pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference yama-Seventh Day Adventist. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Hurukure yanhasi yatichatungamirirwa naPastor Betera ine musoro nenyaya unoti Mwari haadi kuti titaure nemweya yakaipa. Toda kutenda vateereri, mufundisi Rhodes vachabva vatanga nekutiverengera mubhaibheri kuna zvakazarurwa chapter 12 verse 7 kusvika pa9. Zvakazarurwa 12 verse 7 kuenda pa9. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo vakasakunda, nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diabolos naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika, navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Bhaibheri riri kutsanangura matangira akaita dambudziko ratinaro panyika raSatani, kuti kudenga ari ngirozi yaMwari akapanduka, ndobva kwaita dzimwe ngirozi dzakatora rutivi rwake kusvikira vatandirwa panyika vabviswa kudenga. Ndo matangira akaita nyaya mufundisi. Ndo vari kunzi vatumwa vake kuratidza ive ngirozi dzajoinira pakupandukira Mwari. Saka ivava havana kuzoramba vaine ugaro kudenga, vakabva vatandaniswa kudenga. Toda kuti titeedze tuone panyaya yedu iri kuti Mwari haadi kuti titaure nemweya yakaipa kana kuti mweya yetsvina. Kuna vanhu vanotaura nemweya yetsvina. Mubvunzo uri kubvunzwa namufundisi ndewokuti zvakatijekera vazhinji kuti mweya wetsvina tikatoti wetsvina kana kuti wakaipa chinhu chakaipa. Saka hakungade munhu angataure nacho. Saka ndo zvatoda kutongotsimbidzira muchidzidzo chanhasi. Because toda kuti tinyatsoona kuti nyaya yacho yakamira sei. Saka ndoda kuti muverengere vateereri vedu kuna zvakazarurwa chapter 12 verse ya 12. Zvakazarurwa 12 verse ndeya 12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo yeminyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri akatsamwa kwazvo, nekuti unoziva kuti uchine nguva duku. Satani nengirozi dzake vadzingwa kudenga. Bhaibheri riri kuti chakazosvika panyika chatiri kupiwa warning kuti tingwarire. Kwanzi mweya wakaipa wakaburukira kwatiri. Amenoti pari kubuda zvakanaka here mufundisi, pari kukujekera here kuti kudenga akadzingwa ndiSatani nengirozi dzake. But Bhaibheri rakudeedzera pane vari panyika kuti vangwarire. Riri kuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Kureva kuti Satani nengirozi dzake vapano panyika muchimiro chavari iye zvino. Yes. Ndo vanodaidzwa kunzi mweya wakaipa. Ndizvozvo chaizvo mufundisi. Saka patiri kuti mweya yakaipa vateereri, tiri kureva Satani nengirozi dzake vari pano panyika chimiro chavari.
saka pari kunzi Mwari haadi kuti titaure nemweya yakaipa, pari kungonobuda kuti Mwari haadi kuti titaure naSatani. nengirozi dzake, nekuti kune pfungwa iyi mufundisi inotenderera muvanhu yekuti mweya wakaipa vanogona kufunga kuti zvine chekuita nevakafa. Zvekuti avaone maonero ari kuita shoko raMwari kuti mweya wakaipa ndiSatani nengirozi dzake. Vanoona chiri chinhu chiduku duku. Saka mweya wakaipa, vateereri, ndiSatani ndo unonzi mweya wakaipa. Saka toda kuti tichiona kuti Satani uyu muchimiro chaari Bhaibheri rinomutsanangura sei. Saka kutsanangurwa kwaSatani kutsanangurwa kwemweya wakaipa. Chisizei chakanaka mufundisi, because unoziva kuti pana mwa kuti chero achinamata kundonzwa achiti mweya yemadzinza, mweya yakaipa. Kunze madzinza zvane ndo pari kuda kuti paswatanorwe nebhaibheri kuti panyatsojeka, because munhu agara haangodi chakaipa. Saka dzimwe nguva mukusaziva neshungu dzepamwoyo anogona kukaruka akutaura tumwe tunhu asi paakutopesa mweya wemadzinza inotaurwa vachida kureva vakafa handiwo mweya wakaipa. Mweya wakaipa uri kubuda mubhaibheri ndiSatani. Hatinzwei kuti Satani zvakamira sei pana Ezekiel 28 vhesi ya14. Ezekiel 28 vhesi ndeya14. Iwe wakanga uri kerubhi rakazodzwa raifukidzira areka, ndikakugadza ukava pamusoro pegomo dzvene raMwari, waifamba-famba pakati pamabwe omoto. Satani achiri kunzi Lucifer, ari kunzi aigara pachigaro chaMwari, anga ari kerubhi. Kerubhi chii mfundisi? Kerubhi imhando yengirozi dzinogara pedyo nechigaro chaMwari, dzinogara dzakafukidzira Mwari. Ndo makerubhi sezvinoita panapa ndito vakuru vatungamiri vedu kana vachifamba, vatungamiri venyika kune vanovachengeta vesecurity vaya vanenge vakamira pedyo navo nguva dziri dzese. Zvino kana tichiverenga paodha yokudenga kune anonzi makerubhi, ndidzo ngirozi dzinogara dziri pedyo nechigaro chaMwari, dzakamira pedyo naMwari. Kukura kuti chigaro chaMwari chichisumudzwa kuenda apo chinosengwa namakerubhi. Saka kureva kuti itori mhando yepamusoro kai, ndo ngirozi dzengoti tichibva pana Mwari tosvika padziri. Unyangwe dziri ngirozi hadzo, asi ndiri kuona kunge danho racho rati rengi yacho yepamusoro-soro. Saka vateereri, ndo rengi yekenge ina Satani. Ari ngirozi hongu, Bhaibheri riri kunoburitsa kuti yaive ngirozi ine rengi ati inzwai zvimwe zvinotaurwa pana Ezekiel 28 verengai vhesi ya3. Ezekiel 28 vhesi 3. Tarira, unokunda Dhanieri pakuchenjera kwako, hakuna chakavanzika chausingazivi iwe. Saka Satani futi panapa ari kunzi anokunda Dhanieri kungwara. Patiri kuda kuti tione nyaya iyi vateereri, toda kuti tinyatsonzwisisa zviri Satani. Ukanzwisisa zviri Satani mukutaura kweshoko, wobva wanzwisisa zviri mweya wakaipa. Nekuti Bhaibheri rabva raisa pachena kuti paakadzingwa kudenga nengirozi ndiye akunzi mweya wakaipa. Ameno, zviri kujeka kamufundisi? Kuti tikanzwisisa zviri Satani tinobva tatonzwisisa zviri mweya wakaipa, zvotibatsira kungwara manje. Panapa anzi anokunda Dhanieri kungwara. Ndiye Dhanieri wataidzidza we? Dhanieri zvishuwa kokubhukura Dhanieri. Ndimakapa chidzidzo ichocho. Anga akangwara sei Dhanieri? Dhanieri pakungwara kwake Bhaibheri richitaura. Rinoti ari payunivhesiti kuBhabhironi. Kangwariro kake neshamwari dzake kaitora mamwe mastudents epayunivhesiti. Kangwariro kavo kopetwa ka10 ndo paizosvika. Kurati aivapfuura ne10 marks. Kwete ne10 marks, kwete zviya zvokuti wakanyora iye aiwana 20 out of 20 yovairi pa10 out of 10. Kuti kakapetwa ka10. Kana aiwana 10 out of 10, vamwe vanogona awana 10 out of 10 atoti anyora ise. Ticha aipotsa apa Dhanieri 100 out of 10. Times. Doka kundiro kaaita vese. Aikona zviya zvekuti ticha anoshaya maki yekumupa. Achikunda vakedhia. Achikunda vakedhia kavanhu vepayunivhesiti apa vari payunivhesiti. Saka aikunda vamwe pakuita degree aivakunda kakapetwa ka10. Okay. Saka
pane pandaitoverenga pachinziwo vakedhi avo zita ravo rekuti vakedhi riya ndo rakangotorwa mukutaura kwanhasi ratinoshandisa kuti madhini kureva vaya vakuru vezvedzidzo pamaunivhesiti. Saka zvakangofanana nekuti zviri kutaura bhaibheri ka riri kungofanana nekuti aikunda madhini ese emaunivhesiti epanyika pano kakapetwa ka10 Dhanieri. But bhaibheri vateereri rabva razoti Dhanieri manje anokundwa naSatani. Maponaka ane uchenjeri. Saka kana tichinzanisa nevanhu hatisi kunzenyu timutye kureva kuti Satani akangwara zvekugona kuvhiringa chero madhini ekuuniversity. Anoavhiringa achisi chinhu kwavariba because madhini ekuuniversity ka vaikundwa kakapeta ka10 naDhaniel. But Daniel manje oita muduku pana Satani. Saka vateererika hazvina basa kuti une degree kana kuti wakafunda sei kana kuti munharaunda menyu unonzi wakangwara sei. Pana Satani hakuna munhu ane dhoo. Magona ndo language yacho chaicho hakuna munhu ane dhoo. Saka ukaziva kuti Satani ndo zvaari ndo zvitori mweya yakaipa. Ndo zvitori mweya yakaipa yakangwara inoziva. Inzwai futi zvimwe zviri Satani zvinova izvo zviri mweya yakaipa. John chapter 8 verse ya 44. John 8 verse 44. Imi muri vababa venyu Diabolos, munoda kuita kuda kwakaipa kwa baba venyu. Iye wakanga ari muurai kubva pakutanga. Haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema, unoreva zvake, nekuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Saka bhaibheri riri kuti Satani chimwe chatingati identifying mark hombe iri paari. Kwanza anoreva nhema, anonyeba. Munonyeperwa vateereri. Satani anonyeba. Saka mungona mfundisi aive kerubi kuri aidanho repamusoro rengirozi obvanzi aikunda Daniel pakuziva kuratidza kuti kuziva chaiko pamusoro peizvozvo onyepa. Ukaona uchinyeberwa nemunhu akangwara. Saka zvazviri kungoreva vateereri zviri kungopa chenjedzo kuti patinoita nyaya dzekunamata kana taakutaura zvemweya yakaipa panoda kuti tingware sezvinoreva bhaibheri. Zvakazarwa 12 vhesi ya 10 mirai munzwe ichiverengwa namufundisi kuti paanenge achinyepa akanyanya kusendamira kupi. Zvakazarurwa 12 vhesi 10. Ndikanzwa inzwi guru kudenga richiti, zvino ruponeso rwasvika nesimba noushe hwaMwari wedu noumambo hwaKristu wake, nokuti mupomeri wehama dzedu wakandirwa pasi, wakavapomera pamberi paMwari wedu masikati nousiku. Pakanzi mupomeri wehama dzedu pastor, chirungu chinoti accuser of brethren. Kuti pastor kureva kuti Satani kana amira pamberi paMwari achitaura nezvemunhu anenge achipa mhosva munhu iye akadai akaipa zvakati ndokupomera. Because munoziva kuti sei ndada kuti tiverenge bhaibheri pari kutotaura panze poti ringoti Satani akakandirwa kwamuri ratoti mupomeri kuratidza kuti ndofunga chimwe chinhu chinowanikwa paari stereki chekupomera. Saka kuti kupomera woti kunyepa woti kungwara woti kerubi yepamusorosoro ndo mhando yatinayo. Saka patiri kuti Mwari manje haadi kuti titaure nemweya yakaipa kana kuti Mwari haadi kuti titaure naSatani. Ndoda kuti muone incidents yekutanga Satani yaakagona kutaura nevanhu. Iye Mwari adedzera kuti hokoyo nyika kudaro. Still Satani akagona kutaura nevanhu. Chinova chinhu chatopiwa warning but still akagona kuzviita. Saka kana akagona kuzviita ka chidzidzo ichi panani chichigadzira vateereri chinoda kupa chenjedzo kwatiri kuti nekudedzera kwese kwakaita denga kuti weduwe panyika maingwa munhu iye haaita akangwarisa anonyepa anopomera hama still vanhu vapiwa warning Satani akabudirira. Saka zvinogona kudaro kuti nanhasi pamwe ari kutobudirira. Verengai kuna Genesis 3 verse 2 kusvika pa5. Genesis 3 verse ya 2. Mukadzi akati kunyoka, tingadya hedu michero yemiti pamunda. Asi kana iri michero yomuti uri pakati pomunda, Mwari wakati regai kuudya kana kuubata kuti murege kufa. Nyoka ikati mukadzi, hamungafi zviro kwazvo. Saka Satani akabva auya ndobva apinda munyoka. Nyoka mhuka yange yakatosikwa naMwari.
nyoka yakwakuchitaura naEvhi ndobva vaita hurukuro munoiziva nyaya iyi tinombogara tichiitsanangura kusvikira Evhi ateerera zvaitaurwa nenyoka zvaine zvekunyepa because bhaibheri ratoti anonyepa akatonzi Evhi muri kutokanganiswa mukadya muchero uyu vakuru ivava havasida kutoti mungware muda kunzi murambe makangopusa anotongoziva kuti mukadya maakutoinzana naye saka vakuru vaya havadi munhu anoinzana nawo saka idyai saka Evhi anotoziva kuti pane kunyepa kuripo ende akabva wedzera kunyepa zvikanzi muri kunyeperwa kunzi munofa hamunyatsofe zviro kwazvo kuti ukupasa zvinzi hamungafi zviro kwazvo arora kuti kufa kwachoka munofa yenyu asi makafa mbichana hazvimeke sense aiwa zvoita kwezvingameke sense zvaaedza kuparidza paika ndo mharidzo yatekeshera pasi rese mazuva ano saka muchiona vanhu ezvinezvi havabvume kuti munhu anofa kuti fi ima hamusati masangana nazvo pekuti vanhu vanenge vaiti chinofa inyama pfungwa iyo yakatotanga kuparidzwa naSatani anonyepa parufuka achibhaibhisa hama iri mukofini chiri kudarisoka ipfungwa dzakadyarwa kare noakaipa naSatani haana kunyatsofa saka maona tada kuona unhu hwake kuti anonyepa anoacusa akachenjera kungwara kupfuura Dhanieri ari kerubhi saka muri kuonera kuti panapa uchenjeri hwaaita ndewei aziva kuti ndikauya straight kuna Evhi vanhu havakaudzwa unzi okoyo yavataure neni mai ndoda kutaura nawo chete anomukuona ochisandisa simba reukerubhi munyoka manje kwakutaura ari munyoka saka akauya ndobva asikuita nyoka ndobva yaita sesvikiro saka muri kuona kuti akagona kutaura naEvhi kuburikidza nesvikiro yeti Mwari haatodi zvekuti mukazodzidza ndima iyi kana kuti takamboidzidza futi kumashure munobva maona Mwari achiratidza kutsamwa kuti kumataura sei nemunhu wandakati hokoyo inyika saka iye zvinoizvi ateereri nengari yesimba raSatani reukerubhi anogona kuramba achiuya ari mumasvikiro kuti aramba achitaura nevanhu but Mwari asingafarire chinhu chakadaro ndofunga tombonzwa kambo toda unzwa kambo tiri pachidzidzo chekuti Mwari haadi kuti titaure nemweya wakaipa Vamos
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Mwari haadi kuti titaure nemweya yakaipa iri kutungamirirwa namufundisi Betera. Iye zvino izvi mufundisi Rhodes vachativerengera kuna Leviticus 19 verse 31. Leviticus 19 verse 31. Musava nehanya nemasvikiro kana nevavuki, musavatsvaka kuti musvibiswe navo. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Vateereri, hanzi nebhaibheri, musava nehanya nemasvikiro, musavatsvaka kuti musvibiswe navo. Mwari ndobva abva ati ndini Jehovha Mwari wenyu. Ndoda kubvunzai mubvunzo vateereri, but achakupindurirai ndimufundisi Rhodes kunoko. Nhai vateereri, sei Mwari ari kutirambidza kuva nehanya kuteerera masvikiro kana kutombovatsvaga? Sei Mwari ari kutirambidza nyaya iyi? Vanga vakateerera tichitanga chidzidzo. Mufundisi Rhodes ndo vachakupindurirai mhinduro yemubvunzo uri kuti sei Mwari ari kubva ati tisaite hanya kureva kuti musatomboita give thought haikonei kubatikana nenyaya dzemasvikiro kana kutombovatsvaga. Sei Mwari ari kudaro? Chiri kuitika ndechekuti patinoenda kunoita zvemidzimu, tichienda kumasvikiro, mupfungwa dzevazhinji makazara kunzwisa kuti tiri kunotaura nehama dzedu dzakafa, vana sekuru, vana mbuya nanani. Asi pachokwadi chaicho chaicho, kubva pana Mwari akasika anoziva zvinoitika kana munhu afa, vakafa havadzoke mweya yavo kuzotaura muvapenyu. Asi kwatinoenda ikoko, minana yese inoitwa nemashiripita anoitwa nemasvikiro hazvisi kuitwa nevanhu vakafa, zviri kuitwa nesimba raSatani nengerosi dzake. Toda kutenda nekutsanangura kwaita mufundisi. Saka paunonotsvaka masvikiro nekumwe kutaura inzwai vateereri, uri kunotsvaga Satani. Ndashaya mamwe mavara ekuti ndingadai because zvinoita kunge uri kubva wadai pavanhu. Kunenge kutuka, but ndo zvazvitori because chiri kunosvika pasvikiro chiya, mweya yakaipa ndiSatani. Saka pari kunzi regai kuva nehanya kuti svikiro rikabuda zviya rikatanga kutaura, isusu tine pfungwa yekufunga ndevakafa, but ari kutotaura paya angowana bedzi wei yekuti asvike kwatiri kungotivhara kumeso, but anenge achitotaura ndiSatani. Saka muri kuona Mwari ari kubva ati please handidi kuti mudaro, nekuti Mwari haadi kuti titaure nemweya yakaipa. Ngatione mwe muenzaniso uri mubhaibheri wemunhu akataura nemweya yakaipa. 1 Samuel chapter 28 verse 13 na 15. Samuel wokutanga 28 verse ya 13 kuenda pa15. Mambo akati kwaari, usatya hako, asi unooneiko? Mukadzi akati kuna Sauro, ndinoona mudzimu unokwira achibuda panyika. Akati kwaari, wakadiniko? Akati kuno mutana unokwira akafuka nguo. Sauro akaziva kuti ndiye Samueri, akakotamira pasi nechiso chake akanamata kwaari. Samueri akati kuna Sauro, wanditambudzireiko uchindikwidza? Sauro akapindura akati, ndinotambudzika kwazvo nokuti vaFiristia vanorwa neni, naMwari wabva kwandiri. Haachatongondipinduri kunyange navaprofita kana nokurota. Naizvozvo ndakudanai imi kuti mundizivise zvandinofanira kuita. Anga ari kutonga nguva ainzi mambo Sauro, anga abatsirwa kutanga utongi hwake hwokwaIsraeri naainzi Samueri muprofita waMwari. But Samueri anga afa ezvino. Nemisikanzwa yaiitwa naSauro manje, Mwari anga asamupindure. Hakuna kana vaprofita vaaituma kuti vanotaura naSauro. Even nzira dzaishandiswa naMwari kare dzekutaura nevanhu vake, Mwari anga amira. But iye anga ari pachomanikidza kune hondo yaaida kurwa nayo. Ndobva anyatsona kuti Mwari haachataura neni. Kwakuenda kumukadzi aisvikirwa mufundisi. Kwakusvika ikokoko. Hanzi ndobva hanzi nemukadzi uya, uda kutaura nani? Zvika ndoda kutaura naSamueri. Aive muprofita waMwari. Angafa. Atovigwa.
Saka hameno zvakaitwa nesvikiro riya ndobva paitira zvinhu zvakatobuda zvaiita unge Sameri, zvekutoti iye Sauro akatoti ndiani ndiSameri, but asiri. Handobva akutotaura paya zvikanzi uri kunditambudzirei, sei waita kuti ndidzoke? Zvikanzi wedu weMwari aramba kutaura neni, saka ndakutsvagai kudai, handisi kutozva ndodii, kune hondo inoda kundirwisa. Pfungwa yandoda kuti muone pastor ndekuti muri kuzvionera kuti Sauro ataura nesvikiro. Aenda kusvikiro pakaita communication isingadiwe naMwari. Nekuti Mwari ari kuziva kuti chaari kutaura nacho haazi Sameri ka. Nekuti iyeka paari kuenda uko ari kutoziva kuti Sameri akafa, takamuviga. Yes. Ende ari kutoziva kuti Mwari aramba kutaura naye kuburikidza nevaprofita, zvekuti dai Sameri anga achiri muprofita waMwari, Mwari aingoramba futi kutaura naye. Dai kuri kuti anga achiri mupenyu, because Sameri aive muprofita. Right. Saka aitozviziva kuti Sameri ari muprofita waMwari, Mwari aramba kutaura nani naye kwandiri. Saka mupfungwa make pastor aifanira kutoziva kuti chiri kuuya ichi haasi Sameri, nekuti Sameri wechokwadika aiva afa ake, but asati afa aive muprofita waMwari. Saka iye ari kuti Mwari aramba kutaura neni kunyangwe nevaprofita, ndo murengi maive naSameri. Saka kurava kuti tomboti pastor, tomboti afa uya anonokondinya. Saka kurava kuti uprofita hwaSameri hwaifanira unokondinya, oramba futi kushandiswa kutaura newe, oramba futi kushandiswa, kurava kuti chari kutaura naSauro haasi Sameri. Ameno topatsanangura sei pastor ipapapo, ndibatsirei kuti kakuvhiringika pfungwa. Ndaona sekuti muchikamu chekutanga munhu waMwari mamabudisa nyaya iyi pachena, kuti munhu watiri kudhila naye Satani, right, 1 ane simba rinokunda revanhu. Yes. 2 akangwara kudarika vanhu chero vane madhigirii. Thank you. Yeah. Saka number 3 anonyepa. Right. Saka mukunyepa kwake nekuda kurasisa vanhu, ari kushandisa uchenjeri nemasimba. Right. Vanhu yezvinezvi chero vane madhigirii vanovhiringwa neminana. Alright. Pakaita mashiripiti anovhiringika. Right. Saka iko kunoona Sameri akafa, wonzwa voice richibuda minana inovhiringa chero vakafunda, because akavhiringwa apa was not an ordinary citizen, anga ari mambo. Saka Satani anogona kukuvhiringa zvisiri nechikundya chako. Imi ndimaindudze here nyaya yemufano yakazoita svikiro yekumusha kwenyuwo kunofudza mombo. Maiti kudii nyaya? Asati aita svikiro chii chaichaitika? Because maybe zvingabatsira vateereri kuti vanzwise kuti minana ka Satani ndoku area kwake. Isu takangokura nyaya iyi ichitaurwa kunzi achifudza mombe akafa ari kusango iko. Bhuru remusha ndobva ratina mombe kudzokera kumba dzaaifudza ava ndobva wagama mombe dzaakunosvika kumina ndokudzivharira, bhuru richitoya nadzo kumusha remudzimu. Pakati peusiku bhuru riya ndobva rakuma rikaita noise riri mudanga. Kusvikira vakuru vakaenda kudanga. Vasvika kudanga kunonzi iko rakajamba richibuda mudanga. Saka raijamba ndobva variteera. Richibva raenda kusango kuya kwadzaifudzirwa kuyo. Ava vari kuteera vachingoombera. Rasvika kusango ndobva rasvika paakanga afira. Ndobva ratenderera, ndobva vatoona chitunha chemwana chiripo. Ndobva ranomutanangira kumira iye ari pakati pemakumbo. Ndobva ramuteta negumbo kuita kukura kudai. Ndobva amuka mfana we. Ndobva vaenda naye kumba. Saka kana paitika minana yakadaro manje, kuti vanhu vazongoti ibhuru chete zvinoramba. Zvinoramba. Rinenge rautonzi asekuru. Raitoomberwa ipapo. Iwo ana sekuru wacho muchitonyazva kuti vakafa ana sekuru vedu. Saka vateereri, pfungwa yatoda kuti mubata apa ndeyekuti Satani ane masimba anopfuura evanhu. Yaive ngirozi kerubi, akachenjera but anonyepa. Kuratidza kuti Mwari haana kufara nazvo zvaitika apa, because pfungwa yedu iri kuti Mwari haadi kuti titaure nemweya yakaipa. Verengai kuna Wakoronike wokutanga pachapter 10 verse 13 na14. Wakoronike wokutanga 10 verse ndeya 13.
naizvozvo Sauro akafa nokuda kwokudarika kwake kwaakaitira Jehovha, uye nokuda kweshoko raJehovha raasina kuchengeta, uye nokuti wakatsvaka mano kusvikiro kubvunza naro, akasabvunza Jehovha. Naizvozvo wakamuuraya, akaisa ushe kuna Dhavhidhi mwanakomana waJese. Pakazofa mambo Sauro kuhondo yacho yaivaenda akanofa. Akafira mugomo raiveko nemwana wake pamwe chete Jonathan. Zvekuti vanhu vaitoziva kuti chamuurayisa abayiwa nepfumo, akafa. But Bhaibheri rakutsanangura rufu rwaSauro vateereri. Hanzi number 1, chakamuurayisa kusateerera kwake Mwari. Number 2, zvikanzi chakamuurayisa akaenda kunobvunza svikiro, asingabvunze kuna Mwari. Muri kuona kuti imhosva hombe? Imhosva hombe mumaziso aMwari kunobvunza svikiro. Saka inzwai vateereri, kubvunza svikiro zvinourayisa. Unenge uchiita zvinosemesa pamberi paMwari. Kusemesa kwacho kuri papi? Uri kutaura nemweya yakaipa. Uri kutaura nemweya yakaipa. Ndo mhosva yacho hombe, pastor. Ipapo Castonica. Pakaomera verudzi rwedu. Chii, pastor? Kuti uti wewe sekuru vako vamweya wetsvina. Vanhu vanoramba vachingoti sekuru vangu vanokuzoita mweya wetsvina sei? Ndo nharo dzine vateereri vavo. Ingo paitai muchidimbu, patsanangurei futi, pastor. Havazi sekuru. Thank you. Sekuru vako havambofi vakaita mweya wetsvina. Thank you. Kana vafa vanoenda kunozorora. Kufa chaikwe. Mweya wavo haudzoke. Mweya uri kuuya ndewaSatani. Ndo uri kuita minana neuchenjeri hwese nekunyeba kwese. Because chinotambudza vateereri ndechekuti sekuru asati vafa dzimwe nguva anenge vatounganidza vazukuru ese. Votaura navo kuti onai vazukuru ndaakudii. Uchinyatsoona sekuru vaitida, vaititira zvakanaka. Saka Satani anotora ma-affections edu ekuziva kuti tanga takanamirana paine ukama hwakasimba nasekuru. Saka paanonodzoka achiita unge sekuru paya, vanhu zvinobva zvanyore kuvanhu verudzi rwedu kugamuchira yeti mweya yakaipa. Saka sekuru havanoite mweya yakaipa vateereri. Chidzidzo hachisipo pakutukana sekuru venyu. Vaya vakatofa. Chiri kuuya chichita unge ndana sekuru mweya yakaipa, oita unge masvikiro. Verengai munzwe kuna Deuteronomy 18 verse 10 kusvika pa12. Deuteronomy 18 verse ya 10. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana unovuka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana muroi, kana ng'anga, kana unobvunza masvikiro, kana muvuki, kana unobvunza vakafa. Nokuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Nokuda kwezvinonyangadza izvi, Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Vanhu vanosvikirwa, pastor, nevanobvunza vakafa. Bhaibheri pari kuti kubvunza vakafa, pastor, riri kutoziva kuti vakafa. But riri kutaura nelanguage yekuti vateereri vedu anzwisise. Kuti ivo vateereri ndo vanenge vaifunga kuti tiri kubvunza chii? Vakafa. Animazona manje. Saka rataura nelanguage yedu vateereri. Kwete kuti iwo ubva kuti uri kwauri kuteerera ikoko ubva kuti mapanzwa aka kuti vakafa vanogona kumbobvunzwa. Aiwa, riri kutaura nelanguage yekuti tiri kuziva kuti chakabaya chikatyokera mupfungwa dzedu kuti vakafa variko somewhere. Vakafa hakuna. Saka araigona kuti handida anobvunza mweya yakaipa. Because tinesa taudzwiswa kuti mweya wakaipa chii. Saka nengane kuti Bhaibheri rinoziva kuti mweya yakaipa inouya ichihwanda nevakafa nemasvikiro. Kunyepa kwayo yabva yatiudza kuti imimi manje chichenjererai area yevakafa nevemasvikiro. Tinenge tazvipinza pakutaura nemweya yakaipa. Iyo unoziva Caston. Vanhu kana vakutaudza kuti makuda kutibvisa mutsika dzedu. Ava vari kuadreswa naMwari apa. VaIsraeri, vaHebheru. Thank you. Saka kuvaHebheru kwaive neuroi. Right. Kwaive neng'anga. Right. Kwaive nemidzimu. Yes. Kwaive nemasvikiro. Right. Sauro anga ari muHebheru. Anga asiri mukaranga Sauro. Yes. Aive muHebheru. Akatoenda kun'anga kuEndoreka. Haisi guta riri muno muZimbabwe ayo. Ritori ikoko kwevaJudha. Asi akaenda kusvikiro ikoko. Saka zvekusvikirwa hadzizi tsika dzedu vatema vemuno muAfrica chete ayo. Adzizidzana tembo here nanajena nanamuseyamwa. Ndezvendudzi dzese mupasi rese zvichikonzerwa naSatani.
saka chinzwai manje pari kunoita kuti nyaya inetsa. Hanogona kuti patachitaura vateereri vazhinji munogona kutoti iyo nyaya yemasvikiro yanoamba ichitaura takasiyana nazvo kudhara isu taakuchechi. Inzwai zvinotaura vaKorindo echipiri chapter 11 vhesi ya3. Ndoda kuti mufundisi vakuverengerei ndima iyoyo. vaKorindo echipiri chapter 11 vhesi ya3. Asi ndinotya kuti senyoka yakanyengera Evha namano ayo, zvimwe saizvozvo ndangariro dzenyu dzingasvibiswa dzitsauke pakururama nokuchena kwemwoyo kuri kuna Kristu. Iri tsamba riri kunyorerwa vanhu vakuenda kuchechi. Riri kutonzi semu nyaya yakaitwa naSatani kuti agone kutaura naIvhi. Hanzi ndiri kutokutyirai vari kumachechi kuti munogona kudaro muri kungotambwa same style iyoyo. Satani achiramba achingotaura nemi yeti zvichisota Mwari. Hanogona kuti Satani akasikopinda munyoka kwakutotaura Ivhi kwakuteerera. Saka iye zvinezvi inzwai kuna Timothy. Verengai chapter 4 yaTimothy wekutanga verse 1. 1 Timothy 4 verse 1. Zvino mweya unoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda, vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa. Mamuchechu. Muri kuona chiri kunetsa nyaya yacho. Because Satani watiri kutaura ipasitaka akangwara. Anogumira kunyoka. Because anoziziva kuti mukaramba mingota zvemasvikiro anoziva kuti vanhu vanotiza. Vanhu vanonzi maronyadzona kuti zvemasvikiro ava varume vabvira kara ngandisiyane nazvo. Ndiri kusotesa Mwari. Saka panomhanya vanhu kuchechi. Satani habva asarenda kuti ndavatadza ende vatizira kuchechi. Hanzi ikoko still mweya yakaipa yeye iri kutaura nevanhu kuchechi. Saka uri kuti iwe kasitani vanhu vanogona kutaura nemweya wakaipa kuchechi. Ndizvozvo pastor. Zviya here zvekuti dhimoni buda. Mirai timbonzwa kambofundisa. Tisikoijekesa but asi maonoka kuti pane danger iri kuratidzwa. Vateereri rambai muri pachirongwa. Iye zvinoti chambonzwa kambo. Toenderera mberi nechidzidzo chedu. Mwari haadi kuti titaure nemweya yakaipa. Wavanomwe wakafa panzvimbo yangu kuti mweya wangu pone. Wabvuma kufamba nzira yemchinjiko kuti asunungure ini. Zvakaroverwapo pamchinjiko wake ozvizhinji senyatakura. Nekurwadzwa kwese Jesu atakura, zvese zvitema zvangu iyo. Anemudza rudo nenyasha kuneni, anochenesa moyo wangu. Handichina kuraswa ndasununguka, zvaroverwa pamuchinjiko. Zvakaroverwapo pamuchinjiko wake, ozvizhinji senyatakura. Nekurwadzwa kwese Jesu atakura, zvese zvitema zvangu iyo. Ndichabatirira kuna muponesi, ndichafara ndiri murwendo. Ndine rwiyo mumoyo nepamuromo, zvitema zvangu zvazobviswa. Zvakaroverwapo pamuchinjiko wake, ozvizhinji senyatakura. Nekurwadzwa kwese Jesu atakura, zvese zvitema zvangu iyo. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Mwari haadi kuti titaure nemweya yakaipa. Mufundisi,
muchikamu chapfuura yes vamutaura kuti tingwarire ndaa kumachechi mweya yakaipa inogona kutaurwa nayo. yes zvakanaka kuti munyatsojekesera vateereri kuti nenzira ipi zvazviri kumachechi imi vateereri nemi mufundisi pataona kusiri kumachechi satani anoziva kuti access yake kuvanhu kutaura navo ende ari kuziva kuti vanhu vakapiwa warning kunzi musataure nemweya yakadii. Saka mukuuya kwaanoita pane zvatinoti tsika dzedu dzechivanhu anouya kuburikidza nemasvikiro tofunga kuti ndevakafa, but vanhu vakaziva kuti inhema vouya kuchechi, satani haabva asarenda. Anogona kutouya otaura nevanhu kuchechi utori mweya wakaipa unotonzi nevekuchechi uyu mweya wakaipa, but anozviita ine way yekuti vataure nawo bedzi. Zvakafanana nekudai mufundisi kuti muri kunamata panobva paita angave mutende kana munhu auya kuchechi musi iwoyo anogona kuita zviri fani kudonha kuumburuka otanga kutaura. Saka paanenge achitaura mega munotonzwisa kuti nhoroondo dzaari kutaura hadzisi dzekuti ende nezuro kwakanaya. Munhu anogona kutotanga kutaura kuti manje handisi kuzobva, handisi kutozobva, tatotumwa kuti tiende nenyama iyoyi, tatobva kwakati tatumwa natete kuti tiende nenyama iyi, hatisi kuzobva. Zvekuti mega munotogutsikana kuti chiri kutaura pamunhu uyu haaziriye uya watabva naye kumba tichiuya kuchechi, wamweya wakaipa. Saka dambudziko rinobva raita vanhu vanofunga kuti mweya ukataura wakaipa ukataura kuri kuchechi taakuchitenderwa kutaura nawo. Yeti mweya wakaipa uri kungoramba ari satani. Saka zvazvinoita manjeka pane zvimwe zvandakambowitness, munhu akadaro anobvanzi ndiwani nevekuchechi manje ndiwani, ende iwo unopindura chiri kutaura chiya chinodii chinopindura. But pandinoda kuti vateereri vabva vabata mufundisi ndechekuti taona kuti mweya wakaipa unonyepa, taona kuti wakangwara kupfuura vanhu, ndobva taona kuti unogona ita mashiripiti neusimba reukerubhi riya. Saka hameno zvazvinoita mupfungwa dzedu vanhu kuti mweya wakaipa ukataura kwaakuchechi tinofunga kuti macharacteristics esaya haasisipo. Pfungwa yekuti tinonyeperwa inodzima. Amenoti sei tichifunga kuti kwako. In fact mazuva ano mufundisi vane vara rinoshandiswa mumachechi ravanobva vati amanifesta. Ameno pamwe hamusati masangana nevara iroro rinobva ranzi akatomanifesta kuchechi. Zvavanenge vachiedza kuraka ndezvekuti nyaya yanga ichitinetsa yahapasisina. Akatobuda pachena akatotsanangura kuti aitumwa natete kuti amuuraye, vanobva vati kumanifesta. Saka chenjedzo manje pairida kuya ndepekuti zvatiri kuti kumanifesta zviya tichiteerera ndosemu zvenge zvichinzi musava nehanya nemasvikiro, kungoti iri riri kusvika kuri kuchechi ende harisi kuya rakawanda naakafa, but ndiye satani director ari kukuudza izvekwi. Ameno summarize rayateerera zvajeka vateereri zvikubuda pachena ndezvekudaiwo kuti munogona kurega kuenda kun'anga nekumasvikiro. Yes. Asi hazvirevi kuti mweya wakaipa hamutaure nawo. Mweya wakaipa inogona kuuya futi kuchechi. Anouya sei? Anogona kuataka munhu, dhimoni rasvika pamunhu. Kana raakutaura ipapo imi mukataurirana naro zvikunzi musataure nayo naMwari, rinokuudza kuti ndatumwa natete, zvabva kuna baba munini, takazodai, mosara mavengana naanatete nekuti mataurirana nemweya yakaipa. Ende inonyepa. Ichikunyeperai. Pamwe pacho mweya yakaipa kumachechi inogona kutaura achizviita sekunge muprofita waMwari. Exactly. Inhume yaMwari. Imi motaurirana naye. Ndo dzimwe nzira. Ndo maitira adzinotoita. Ndo zvazviri kutoita kumachechi because ndikushaya mavara acho. Pane mumwe munhu aindiudza anga ari kudzidza nemumwe Bhaibheri. But munhu waaidzidza naye Bhaibheri anga ari wechimwe chitendero imwe chechi. But ndofunga pakudzidzwa kwaaita naye Bhaibheri aitoona kuti izvi ndofunga ndo chokwadi chaMwari. Akatosanganikwa naye murodhi, ndobva angonzi baba imimirai, ndobva amira zvikati ndine tsanangudzo dzenyu. Language yacho munogona kusainzwisisa imi. Akangonzi ndine tsanangudzo dzenyu. Uye ndobva amira.
zvikanzi ndiri kuratidzwa kuti pane kwamuri kudzidza bhaibheri ende vanhu vamuri kudzidza navo vakadai but tsanangudzo dzandapiwa ndedzekuti munogona kudaro muri kurasiswa. Ndangoti ndikupei tsanangudzo idzodzo zvandiomera kuti mweya anga andipa tsanangudzo ndatenda hangu uya kwaakukondinya achienda. Zvakataurwa nemo zvishuwanga ine vanhu vari kudzidza navo. Exactly. But uyu kwaasangana naye kutori kure nekwaari kudzidzira bhaibheri uye haatomuzive akatongomiswa kandi netsanangudzo dzenyu nestranger. Saka ndopari kunzi nebhaibheri ngatingwarirei kuti mweya yakaipa 1 inogona kuti yasedemonstrate 2 yoya iri muprofita wenhema. Kunyange pakaita kunge patsanangudzwa zvinenge chokwadi, pfungwa iripo ndeyekuti mataurirana unonyeperwa bedzi. Saka iwe unofanira kuzoona kuti vandiri kudzidza navo vari kundidzidzisa wani chokwadi chemubhaibheri. Very good. Ani mazona uyu amatricks asatani kunyange aona kuti pano andiri kudzidza navo because vaidzidza navo chitori chokwadi zvaitwa correct, but muucorrect hwazvo zviri kurasisa. Ani mazona saka muchaona kuti pandanoda kuti pese pastor ndoda kuti tiverenge ndima dzakati kuti kuna amako dzinoratidza kuti sei tiri kuti even dhimoni rikabuda tisaite unge tiri kuri interrogate kuramba tichingoriti ndiwani wabva kupi uri kudei pavana vangu nezita rajesu taura tinzwe muri vangani. Matimumbona kuti vatendi vane kaappetite stereki because vanenge vachiti amanifesta. Saka pfungwa ine vanhu ndeyekufunga kuti kubuda kwaita dhimoni tarikunda. Saka ngatirionesei nhamo rinyatsotaura zvese. Verengei kuna Mark 1 verse 23 kusvika pa26 munotanga maverenga musoro wenyaya uripo. Mark 1 verse 23 Jesu unoporesa munhu waiva nemweya wakaipa paKapenaumu. Zvino musinagoge ravo makanga muno munhu wakanga ano mweya wetsvina wakadanidzira achiti, tine mhaka yeiko nemi Jesu weNazareta? Mauya kuzotiparadza kanhi? Ndinokuzivai kuti ndimi ani, muri mutsvene waMwari. Zvino Jesu akamurayira akati, nyarara ubude kwaari. Mweya wetsvina ukamubvundisa ndokudanidzira nezwi guru ndokubuda kwaari. Indima iri kuradza kuporeswa kwemunhu aive nemweya wetsvina. Mufundisi vachaverenga imwe ndima ine munhu futi akaporeswa naJesu pana Mark 1 ipapo verse 40 kusvika pa41. Mark 1 verse 40 Jesu unoporesa munhu namaperembudzi. Zvino munhu namaperembudzi akauya kwaari akakumbira zvikuru kwaari ndokupfugama pamberi pake akati kwaari, kana muchida munogona kundinatsa. Akamunzwira ngoni akatambanudza ruoko rwake akamubata akati kwaari, ndinoda chinatswa. Kuporeswa kwemunhu aive nemaperembudzi. Pana Marko 3 verse 3 na 5 Jesu anoporesa futi mumwe munhu ipapo. Mufundisi vachativerengera heading iripo neverse 3 neverse 5 yacho. Marko 3 verse ya 3 Jesu unoporesa munhu waiva noruoko rwakaonyana. Zvino akati kumunhu wakanga ano ruoko rwakaonyana, simuka pakati pavo. Zvino wakati aringaringa achivatarira nokutsamwa ane shungu nokuda kwekuoma kwemwoyo yavo, akati kumunhu, tambanudza ruoko rwako. Akarutambanudza ruoko rwake rukavandudzwa. Pandima dzese dzaverengwa nhatu idzi macherechedzeri vateerere kuti ndiJesu ari kuporesa ive nemaperembudzi, ndiJesu ari kuporesa ive akaonyana, ndiJesu ari kuramba achiporesa. Ndima dzese dziri nhatu. Ane maperembudzi asvika akati, Ishe kana muchida munogona kundinatsa. Jesu akati, ndinoda, natswa. Uya ane mweya wetsvina anga ari muchechi muKapenaumu paadedzera kuti muneiko nesu mwana waMwari, Jesu abva ati nyarara. Uyu futi uyu anga ine ruoko rwakaonyana paasvikirwa naJesu, Jesu atanga amubvunza mubvunzo ndobva amuti, simuka, tambanudza ruoko rwako. Mufundisi, muri kuonera kuti pana aive nemweya wetsvina Jesu haana kutendera kuti dhimoni ritaura. Haana kuita hurukuro naro. Haana. Vamwe vatonzi ndinoda, vamwe vakatonzi tambanudza ruoko, but wedhimoni Jesu haana kuita hurukuro. Kutsimbidzira pfungwa yaaiti chaiye Jesu mubhaibheri. Nekuti ndiye aiva aidzidzisa zvese zvataverenga izvi kuti musaita hurukuro nemweya wetsvina. Saka iye akurarama panyama panyika ino
abva ararama by example. Okay. Kuti mweya yetsvina haitaurwe nayo, saka ari kubva ainyaradza kuti shh. Okay. Uzinotaura tusina basa. Saka vateereri, zvamunoti kumanifesta kana kuti kubuda kwedhimoni zvichiitika kumachechi kana nzvimbo ipi, zviri kubuda mushoko raMwari, mweya yetsvina inenge ichiita drama iroro, musataure nayo. Muri kuona pane dambudziko pastor tikataura nemweya yetsvina iyi, ndeyekuti inobva yati mukasatsanya handisi kuzoenda. Muri kunzwa inototaura zvechechi. Mukasatsanya handisi kudzokera because tatatotumwa kunzi tidzoke nenyama. Saka zvazvinoreva manje munhu anobva atouya kwamuri mufundisi Rodzi oti mufundisi Rodzi tibatsireiwo kunamata semhuri. Tiri paprogramu yekutsanya, ndokumbira kuti mutsanyewo nesu. Handitika? Wobva kuti kwakanaka here vanhu vaMwari? Wobva wanzi pataive kuchechi mwana uyu ari kurwara uyu akadhimoni rakatomanifesta rikatoti mukasatsanya handisi kuzobva, tiri kutoenda naye anyama. Saka muri kuonera kuti family yatopinda pamutsanyo. Ende warairwa naSatani. Very good. Ndopandinoda kuti muone manje kuti Satani anogona kutokurayirai program yamunoita. Ende imimi mufundisi motopiwa maprayer request ezvinhu zvainjiniwa naSatani. Saka munei muchiroveswa dondo kokutsanya kwakaipa here. Aiwa, ndosaka ndati tingwarire. Satani akangwara because hauya achitaura kuti kana muchida kuti ndiende ndai munouraya munhu. Aiwa, anouya achihwanda zvichiita kunge zvechechi, but anenge akutoziva kuti kaitiro kavaakuita chechi yaprogramu yangu kwete yemubhaibheri. Ndosaka Jesu paakanzi isa dombo rite chingwa akaramba chero aigona because zvataurwa naSatani. ndiSatani ataura, haugone kuita programu iyoyo. Saka even imi muatendi mukanzi kana muda kuti nyaya inake mufanira enda kurwizi rwakati kugomo rakati riri dhimoni ramanifesta, nekuti ndova rara kushandiswa mazuva ano rekuti kumanifesta. Musaitiswe programu naSatani nekuti Mwari haadi kuti titaure nemweya yakaipa. Kahwani bedzi mubhaibheri pastor ndoziva kuti kuateerera ungona kuti inga akambotaura naRegion, ingoiverenga indima yacho zvisazoita kunge taijamba kuna Marko 5 verse 6 kusvika pa9. Marko 5 verse 6 kusvika pa9. Marko chapter 5 verse 6 kusvika pa9. Zvino akati achiona Jesu ari kure akamhanya ndokumunamata. Akadanidzira nenzwi guru akati, ndine mhaka yeko nemi Jesu mwanakomana waMwari wokumusoro-soro. Ndinokupikirai naMwari kuti murege kunditambudza, nokuti wakati kwaari, buda pamunhu iwe mweya wetsvina. Akamubvunza akati, zita rako ndianiko? Akati kwaari, Regioni ndiro zita rangu, nokuti tiri vazhinji. Ndondima yandakaonawo inini mubhaibheri inoita kunge Jesu paakaita hurukuro nemweya wakaipa. Asi mukadzidza ndima iyi aitova nevadzidzi vake vachangobuda mubhoti, but nenge rekuti vadzidzi vanga vasati vanyatsokunzwisisa udzamu huri mweya yakaipa. Akangoibvunzira kuitira benefit yevadzidzi kuti vanzwise kuti munhu kana akagarwa nemweya yetsvina zvii chaizvo zvinenge zviri paari. Saka hakusi kwekuti ikurudziro yekuti tiri mumakereke mufundisi tipo tichiti ndiwani muri vangani. Aiwa, saka maiona ndima zhinji dziri mubhaibheri aibva angoti nyarara nekuti yaitomuziva. Ndoda kuti muende kuna maLuke 4 chingoiverengai vhesi ya40 na41. Luka 4 verse 40. Zvino zuva rakati rovira, vose vaiva navanorwara nehosha zhinji vakauya navo kwaari. Akaisa maoko ake pamusoro pomumwe nomumwe wavo akavaporesa. Nemweya yakaipa yakabuda kuvazhinji ichidanidzira ichiti, ndimi mwanakomana waMwari. Asi akairayira akasaitendera kutaura, nokuti yakanga ichiziva kuti ndiye Kristu. Mufundisi, kana muri kufamba neni chidzidzo ichi, Jesu ari kunzi mweya yakaipa vazhinji vainayo payaibuda airayira kuti inyarare. But aiinyararidzirei? Iyo yaitoziva kuti ndiye Kristu. Ndoda kuona kuti manzwisisa zvipi pachidzidzo ichi nekungwara kwakaita Satani, because yanzi aitoinyararidza because yaimuziva kuti ndiye Kristu. Zvakaipei? Unoziva kuti unondirangaridza imwe nyaya yakaitwa naana Paul. Because Paul vasvika pane imwe nzvimbo kakuna mabasa 16. Iverenge iki ndoda kuti munyatsonditsanangura, because mubvunzo unosara kuvadzidzwa kuti zvakaipei. Inga yaitomuziva because tazara nepfungwa yekuti kana madhimoni anomuziva, kunyange mweya yetsvina inomuziva. Saka kakuziva kaya kari right here kana kachitaurwa nemweya yetsvina. Kuna mabasa 16. Yes. Kubva pavhesi ya 16 kuenda pa18. Yes. Zvino takati tichipinda panzvimbo yokunyengetera,
tikasangana neumwe musikana waiva nomweya wokuvuka waiwanira vatenzi vake mari zhinji nokuvuka kwake. Yes. Iye akateera Pauro nesu akadanidzira achiti, vanhu ava varanda vaMwari wokumusoro-soro, vanokuparidzirai nzira yokuponeswa nayo. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro akafa neshungu, akatendeuka akati kumweya, ndinokurayira muzita raJesu Kristu kuti ubude kwaari. Ukabuda nenguva iyoyo. Right, tsanangurai. Ndima yemaverenga aiziva futi kuti ana Pauro vanhu vaMwari. Aitotaura chokwadi. Yes. Saka dai vakamuregera achikokera vanhu vakawanda. Vanhu zveshuwaka vaifamba vachiti, takaudzwa nemusikana uyo kuti avo vanhu vaMwari. Asi tomboti ozoti mwedzi waiteera oti chisiyanai navo chiendai kuna Bari Jesus nganga iye yaipanikirike vaienda futi ndavambomuteera apo. Saka Mwari haatodi kuti mubvire mataura navo chero pavanotaura chokwadi. Thank you, Pastor. Ndo zvatinoda kuti vadzidzisi pataakupendera chidzidzo nzwisisai nyaya iyi. Kungave kune dzatinoti tsika dzedu dzechivanhu kana kumachechi, Mwari haadi kuti titaure nemweya yetsvina. Kunyangwe ichita zvatinoti mazuva ano manifestation, votsanangudza nemo zvinhu zvinenge zvakatoraramika. Mwari haatodi communication. Musava nehanya nemweya yetsvina. Dai Mwari akukomborerai vateereri. Pastor, ndokumbira muoneke vateereri vedu. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Kana paita mibvunzo nepamwe pari kunedza kunzwisisa, tine hama, tine shamwari, vavakidzani nevatikagara navo munharaunda imomo, vanopinda sangano rama-Seventh Day Adventist. Endei kwavari nemibvunzo yenyu nezviri kukuremerai. Vanoziva kwekuenda nemi kuti mundobatsirika. Pamwe pacho munoda kukurumidza kutaura nesu, munoda kutibata panhare dzinoteera 0775 460 175. 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Tisangane muchikamu chinoteera. Mwari ave nemi. Tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino nombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenze ndetungamirwe semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza mananda ondichisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumami